Chingamidzai mose hama neshamwari. Zita rangu ndinoitwa Urayai Chikwetu, ndiri gweta riri muHarare. Nhasi ndauya kwamuri ndine nhau iri kushungurudza vamwe baba vakandifonera. Vari kuti ivo vakatambira mapepa kubva kudare. Mapepa aya akaitwa nemudzimai wavo. Mudzimai wavo ari kukumbira dare kuti ridimbure muchato wavo. Chikonzero chaita kuti amai vakumbire dare kuti ridimbure muchato ndechekuti icho baba vari kuraradza, oro baba vari kugara vakadhakwa nguva dzose. Zuva nezuva vanenge vakadhakwa. Ndo zvanyorwa mumaSummons and the Declaration naamai. Saka baba ava vakabva vauya kwandiri vachitiwo, nhaiwa Chikwetu, zviriko here kuti murume anorambirwe kudhakwa uri kuraradza uri kumwa doro nemukadzi wake? Saka chikumbiro chavo chavanga vainacho ndechekuti inini ndipikise mapepa iwayo, ndirambe kuti dare risadimbura muchato wavo. Ndo chikumbiro chavanga vainacho, chavakauya nacho kwandiri. Saka inini ndakabva ndamboenda zvangu pasocial media, particularly paFacebook page, papage rinonzi Law Stories with Chikwetu page, ndichitsvaga pfungwa dzevazhinji kuti tione kuti ndingakwanisa here kupikisa chikumbiro chiri kuitwa naamai ava kuti muchato udimburwe nemhaka yekuti baba vari kugara vakadhakwa. Saka ndakabva ndaisa pachirungu yatinoti poll kuti vanhu votai tione kuti ndopikisa here kana kuti ndoregera kupikisa. Ruzhinji rwenyu rwakavhota rwechiti musapikisa. Vazhinji vacho vakabva vaenda kucomment section ndokubva watanga kutaura zvikonzero zvinoita kuti ndisapikisa. Vamwe venyu maitaura kuti varume kana vachinge vadhakwa hapana zvavanozoita, zvavanozokwanisa kuita mumba umu, hapana chavanenge vachakwanisa kuita, zvizhinji zvavanokoniwa kuita. Vamwe vanga vari too blunt vachitotaura zvisingakwanisiki kuitika zvacho, asi vamwe vanga vachitraya kumoderata language yavo vachitaura ipapo kuti ndo zvikonzero zvimwe zvinoita kuti madzimai azoti inini regai nditi muchato udimburwe uyu. Saka kutaura kuno ndiri kuda kuti nditi ava vari kutaura kuti pikisai kana kuti musapikisa, ndada kuziva kuti mungati ndewapi vari kutaura zvinhu zvinotambirika nedare. Inini ndingaenda nechindotaura kuti chii kudare kuti muchato uyu usadamburwa. Mhinduro yedu inobva kupi? Kazhinji kana zvinhu zvichisanganisira mutemo, mhinduro yedu haifanhi kubva kuma-emotions kana kuti haifanhi kubva kune pfungwa dzedu dzinobva kuchitenderi or some other sources. Toda kuti tinange pamutemo, totarisa kuti mutemo unomboti chii pane zvataurwa namai ava. Amai ava vataura zvinotambirwa nedare here kuti muchato ugokwanisa kudimburwa? Ndo zvinoita kuti inini ndizokwanisa kuti ndoenda here kudare ndichinoti musadimbura muchato. Amai ava vakwanisa kudoma chikonzero here chinokwanisa kuti muchato udimburwe? Ndo mubvunzo tinofanirwa kuti tipindure tose. Saka tinowana murawo kupi unoti
zvinoratidza kuti amai ava zvavataura zvinotambirika nedare. Tine mutemo unonzi iwo Matrimonial Causes Act. Matrimonial Causes Act iyoyo musection, I think it's section 4. Let me check here. It's section 4. Inotanga yataura yo kuti anonzi grounds of divorce ndapi anoita kuti dare rigokwanisa kuti ridambure muchato. Tikandoverenga pa section 4 inotaura kuti a marriage may be dissolved by a decree of divorce by an appropriate court only on the grounds of irretrievable breakdown of marriage as contemplated by section 5. Tichandoverenga section 5 yacho muone kuti inotaura kuti chii. Then another point inoita kuti muchato udimburwe ndeyekuti paita incurable mental illness or continuous unconsciousness on the parties, on one of the parties to the marriage as contemplated by section 6. But isu toda kuti tione kuti chinonzi irretrievable breakdown in terms of section 5 ndezvipi. And pa zvataurwa namai ava vataura kuti baba vari kugara vakadhakwa nguva dzose, saka inini hangu zvekuti ndichagara navo handichadi. Saka baba vari kuti imi vachikwetu ndokumbira kuti mukwanise kundopikisa zviri kutaurwa namai izvi, kuti inini ndiri muchato haungagurwi, because basically what the husband is saying, a marriage cannot be dissolved on an allegation that the husband is always drunk, is always intoxicated, is a drunkard. Can that be the reason why a marriage can be dissolved? Zvokuti munhu anogara akadhakwa, ndo argument iri kupiwa nababa. Saka isusu tikandoverenga pa section 5 tichindotarisa nekumwiwa kwedoro, tikaverenga pa section 5 nesection section 5 subsection 1 and section 5 subsection 2 paragraph D, subparagraph 2. So let's read munzwe zvekutaurwa nematrimonial causes act. In terms of section 5 subsection 1, an appropriate court may grant a decree of divorce on the grounds of irretrievable breakdown of marriage if it is satisfied that the marriage relationship between the parties has broken down to such an extent that there is no reasonable prospect of the restoration of a normal marriage relationship between them. Kana tikaenda pa subsection 2 pari kunzipo subject to subsection 1 inoyataerenga inoti kudare rine masimba. In terms of section subsection subject to subsection 1 and without prejudice to any other facts or circumstances which may show the irretrievable breakdown of marriage, an appropriate court may have regard to the fact that per departure the defendant has, during the subsistence of the marriage, habitually subjected himself or herself, as the case may be, to the influence of intoxicating liquor or drugs to such an extent that as it is incompatible with the continuation of a normal marriage relationship, as proof of irretrievable breakdown of the marriage. Saka taudzwa pakuti dare rinokwanisa kuti rite look into the fact that the defendant, in this case baba or murume ndiye defendant, vari kugara vakadhakwa nedoro kana kuti nemadrugs zvinova zvisiri kutambirika neumwe wavo akarorana nawo anova ndiamai. Saka kana takatarisa apa, ini ndinoti vakati ndisapikisa vari correct,
because zvauri kutaura izvozvo zviri supported nemutemo kuti you can actually be divorced, or your spouse can file for divorce if you habitually subject yourself to the influence of intoxicating liquor or drugs. It's very possible kuti ugokwanisa kutorambwa, munotoendeswa kudare muchato ukagurwa nenyaya yekungodhakwa, ngoti zuva nezuva parakamukwa mune makangodhakwa. Mai vanokwanisa kuenda kana kuti baba vanokwanisa kuenda kudare vokumbira dare kuti rigure muchato, nekuti mune muchiabhisa doro munoramba muchingogara makadhakwa, nekuti vamwe vatopa zvikonzero zvekuti kudhakwa kunovashatirisa sei oro kunovavhiringa sei. Vanoti hapana chemune muchaita mumba umo nekuti mune makungoita zvedoro chete. Mumwe akatonyora achiti ndingati ndakarorerwe doro here kudhakwa here. Munhu angandirora kuti agara akadhakwa everyday. Saka izvozvo zvinoita kuti muchato udimburwe. Dare rinozvitambira is one of the facts or the circumstances that can show that the marriage is irretrievably broken down. So it's very possible you can be divorced. A decree of divorce can be given as a result of that. Thank you so much.